SARURA Kids. Oh, nai Tafadzwa. Uri kuiteiko mangwana nanu mwanangu? Ndikusakurira maruva. Uri kusakurira maruva? Eh. Ah. Nga uri kuita basa rakanaka. Saka unenge uchibisa chii? Ndenge ndichibisa huswa. Oh, kubisa huswa? Kuti mumaruva muchene. Maruva muchene. Oh. Ah, zvakanaka zvakadi. Saka unoshandisa chii kusakurira? Badza. Oh, tone badza rako rakaita sei? Eya, ndiro badza dzokorora. Badza. Badza. Muri kuona Tafadzwa ari kusakurira pamaruva kuti pachene musha uchene. KuZimbabwe tinogadzira misha yedu kuti ive misha yakachena sezvamuri kuona zviri kuitwa nemwana wedu anonzi Tafadzwa achisakurira. Kusakura ikoku Tafadzwa anogona zvakare kusakura muchibage mumunda, kana kusakurira nzungu, kana kusakurira munga, kana kusakurira muriwo. Tafadzwa anoita mabasa akasiyana siyana akawanda pamusha achibetsera mai vake. Aiwa, waita hako chaizvo mwanangu Tafadzwa. Eya, tinotenda kuti Tafadzwa unobetsera mai kuita mabasa akawanda pamusha. Thank you.